Chazivi kuti ndotangira papi mukomanashi, musoro wangu uri kutotema kutaura kudai. Dzimwe nguva ndinomboseka ndichizviseka, dzimwe nguva ndinombozvituka. Handisati ndakambochema zvakadai muupenyu hwangu hwose. Admin, please hide my ID. Zita rangu ndinoitwawo Petronella, ndiri mudzimai ndine makore 24 years ekuberekwa. Saka confession yangu iyi ndanga ndatova netime kubva zvandakaiposta pagroup renyu reZim Deep Secrets, but hakuna ari kuapprova mamessages ikoko. If ndiri munhu agere zvakanaka kutaura kudai, ndakaroorwa and I am looking for help. Muchiri neresipi here imwe yamakamboshare kuchannel kwenyu kuYouTube? Kana muinayo, please dzokororai kundinyorerawo pasi kana mukazosangana nemessage yangu ndimboedza recipe iyoyo. Zvimwe kuda I can fall pregnant. Kufamba vamwe vari kuti chivanhu, but pane vamwe madzimai avo vakati kwandiri, hauna chivanhu chiri pauri, asi ndaona kuti mumaoko mako makatsvuka ropa. Vakandibvunza kuti wakamboita miscarriage rwakawanda here? Ndakavanyepera, vakati nhai musikana, haunyari kundinyepera, ndanga ndichida kungokutesta kuti uri murevi wenhema here kana kuti kwete. Ndazozviona kuti zviri kutaurwa naMweya Mutsvene ichokwadi, uri murevi wenhema. Ndakavabvunza kuti sei manditi ndiri murevi wenhema? Ndokubva vati kwandiri, Mweya Mutsvene wandiudza kuti chimbomuidza umubvunze kuti akambobva pamuviri here kana kuti akaita zvekubvisa. Saka iwe wati wakangobvawo pamuviri, asi wainge uchiita zvekubvisa nhumbu iwe kubva uchiri kuchikoro. Pawakatanga kusangana nemukomana wako wekutanga, hauna kumboita pamuviri here ukabvisa nhumbu iyoyo? Ndikabva ndati hongu. Saka ivo vakabva vati kwandiri, chibereko changu chakasvibiswa nemaoko angu akasviba. Ndakavabvunza kuti saka solution ndeipi? Vane munamato wavakambondipa, but hazvina kushanda. I am young and I am happily married to the most amazing man. Ndiri kurarama a very beautiful life. Ndinogara in a beautiful house, but ii mukoma, kana ndikakuratidzai zviri mumwoyo mangu, munogona kana kutongotiza. Chandiunza pano mukomanashi kutopererwa nemazano, handichazivi. If I tell my mother nyaya iyi, mama vangu vanogona kana kutongokolapsa ugoti vagara murwere weBP. Ndikaudza shamwari dzangu, vanozoswera vose vesasadza neni. Handidi kuti vanhu vange vachizondiita gossip of the town by tomorrow morning. So please bear with me ndichizoshare nemi nyaya yangu. Regai ndikuudzei zvakaitika. Kubva ndichiri kuchikoro, ndakange ndiri munhu aiva nemusikanzwa. Ndainyengerwawo nemamwe mafriends angu, but muna 2019 ndo pandakazonyanyisa misikanzwa yandainge ndichiita. Ndainge ndiri form 6 at a boarding school just outside of Harare, zita ndisingatauriri chikoro uko kwandakadzidza. Of course, I was intelligent in school, but ndaida varume mukoma zvakanyanyisa. Ndakabva ndachizosangana neimwewo mbinga uyo wandichati Takura. NaTakura uyu takabva tatanga kudanana. He was in his late 30s. Akange aine matrack ake maviri. Takasangana mushure mekunge one of my friend uyo akange aina amai vake vainge vachishanda kuCape Town at that time, vainge vakamutumidzira phone, but vakaita zvekubatisa netrack raTakura. So when we got them, ndichiona murungu akange achinzi ndiye murungu natrack driver, ndakabva ndatongonakirwa ndikapa kutenda. Akange ari Takura. Akasvika zvake, ainge aine Ford yake Ranger, yakange iri double cab, yakange iri yeblue iine mazimag red. It was so nice. Aita kunhuhwirira. Apo pandakamuona takabva tatongoloka maziso tikatongonyemwererana, takaita direct eye contact. Ndikatoziva kutoti apa ndatodiwa. I then told my friend, ndokubva aseka zvake pandakamuudza kuti ndatodiwa nembinga ini. Saka akazongoramba ongotenderera. Takura akazoti
truck driver amutsa truck ndopa akazoswedera kudhuze nekwatakange tiri akabva atanga kutaura nesu akati vasikana zviri sei ainge akangonditarisa nguva dzose idzodzo. I then told him kuti takange tisina transport yokudzokera kumba. Akabva ati do not worry, ndinogona kuenda nemi, plus ndagara ndichida kutozivawo kwaunotogara iwe. So akazotiperekedza akauya nesu kumba kwedu achizondiburutsa neshamwari yangu, tainge tatochinjana madigits nechekare. Saka ndakatanga kudanana naye. Akange ari munhu ainge aine mari yakanyanyisa. Saka ipapo as a young schoolgirl ndaitota sekunge munhu awina loto chaiyo. He would pick me up on closing days oenda neni kumarestaurants anodhura chaiwo kunana Borodil ndichitengerwa hembe dzinodhura zvose zvandainge ndichida. My parents angu are both struggling civil servants. Ndainge ndava kutovabatsira pane zvimwe zvandainge ndichiona zvichishota pamba, sezvo vaingoonawo mwana achiuya nemagurasari pamba during my holidays vaisambondibvunza. I think deep down they were actually happy kuti I was assisting because pamba taitozombokaura nenzara. Nekuda kwesoft life yandainge ndichida, ndakasvika pakubvuma kurara natakura without using any protection. Mazuva ekutanga takange tichishandisa maprotector, but akazoti kwandiri he want me to be his wife. Ndakabva ndafara. So ndakabva ndachizomisa one of my period. When I missed my period ndokubva ndamuudza. Ndakashamisika, akangoti pinda mumotikari. Ndokubva ndapinda mune imwe GD6 yake. He drove me straight downtown Harare. Ndokubva atongopa vamwe doctor $300. Ndakabva ndangopiwa mapiritsi. Handina kutoziva kuti chii chainge chava kutora nzvimbo after anditi inwa mapiritsi. Ndikamubvunza ndikati, naitakura, wakambozvinzwa kupi kuti munhu anenge aine pamuviri anonwiswa mapiritsi? Akaramba ari zim. Ndikaona kuti kuwirirana kwedu kwainge kuchiita sekunge kwakange kuri kushoma. Ndokubva ndanyarara because kana neni ndainge ndava kutotya chimiro chainge chiripo. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizotanga kubleed. Ndakableeda zvakanyanyisisa zuva iroro. Ndakazoti after ndapedza kubleed throughout the night akandivharira kumba kwake asingade kuti amai vangu vange vachizozviziva kuti ndainge ndabvisa nhumbu. Ndikatanga kuchema. Iye ainge achingoti sorry baby, zvandaita undiregerere baby, I'm really sorry, I never meant to hurt you. Ndokubva andipa $3,000 akanditi chenda unopa mama vako, asi usavaudza kuti waiwana kubva kwandiri. I was happy nekuda kwemari yaainge andipa. Kubva ipapo akange angova mapombi ainge ongovhurirwa. Ndaiti kana ndikaramba kurara naye pasina protector aingoti kwandiri hakuna zvakadaro because you're going to be my wife. Ndakabvisa nhumbu dzinokwana idzo kuita 6 dzatakura. Ende chaingoita aingondipa mapain killers. Nhumbu yobva yatobva, but akange ari very strong. Handizive zita rawo because aingouya nekacontainer kanenge kaine mapiritsi iwawo, but akange ari dark blue mapiritsi acho, ende ainowisa mukanwa mushure mekunge wabva mukumanwa. Kunyangwe ukanwa mvura yakawanda sei mukanwa mako mairamba muchingonwa mweya wemapiritsi. Ndaingoti ndikangorinwa like izvezvi in a matter of 30 to 45 minutes ndendava kutonzwa macramps muchibereko. In an hour's time ndinenge ndava kutobleeda. Eventually I then started to date another guy uyo akazova murume wangu. He was someone akange achitongondirwarirawo apo pandakatanga kuenda kuchechi kwavo. We dated and ndokubva abhadhara roora. It was the proudest day of my life apo pandakazochata naye. It was so amazing. Saka akabva ati kwandiri, iwewe baby, tinofanira kuti tinge tichitombobuda out of the country. Nahapi takabuda out of the country for 3 months. Takange tiri kuhoneymoon because aiti tinoda kuti mwana wedu tinge tichizoti takamuitira kuhoneymoon. Takadzoka mukoma ndichingoenda kumaperiods. Handina kukwanisa kubatira pamuviri 3 months dzatakaspenda tiri kuhoneymoon. So now tiri muno muZimbabwe
mukoma ndanzwa nekufamba, ndinenge ndichingofamba, dzimwe nguva ndinodyirwa mari, maprofita nen'anga. Ndibetsereiwo mukoma Nashi. Chimwe chinondirwadza ndechekuti vamwene vangu vanotaurisa dzimwe nguva vanogona kungoturika kana profile kana kuti status mushure mekunge vaorder zvavanenge vaorder online, vongozadza basket netuhembe twevana, mubva vati zvino tingagodzitenga sei tisati tava nevazukuru, but vazukuru vatori navo. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu, ngatitaurei naye Petronella uyu mucomment section. Zvakaoma hazvo vedu hanzi ndaneta nekuramba ndichingotengerwa mafertility pills nemurume haasi kushanda. Zvinoshanda here zvemafertility pills? Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukoma Nashi muri sei? Ininiwo ndiri makanika uye zvakare ndauya pano ndoda kukuudzai utsotsi hwangu hwandinoita. I am 31-year-old mechanic uye zvakare ndinogadzira motikari padhini pedu muno muHarare. Chitsotsi ichi ndakachidzidzawo kubva kuna bamkulezi vangu avo vakandidzidzisa kugadzira motikari. Izvi ndo zvandinoita kana kuri kunzi munhu akauya nemotikari yake kugaraji kwangu for simple service to minor fixes, ini ndinobva ndatsvaka an expensive part. Iwe uri busy wakatochila paya kana tichitoita nyaya, kana uri munhu asinganzwisi mechanics, ndinogona kutobvisa part pamotikari yako ukatobva pamba pangu uchitodriva motikari yako ugodzoka ndigodzorera that same part. Saka zvandinowanzokuita ndinongosunungura pandinenge ndichiona kuti okay, kana ndikasunungura apa motikari inogona kumbofamba kana 2 kana kuti 3 weeks, but it will fail nekufamba kwenguva. Saka unotobva pamba pangu motikari yako inenge ichitofamba perfect, ototi uyu makanika uyu anogona basa. Saka ndichitoziva kutoti program iyoyo inonzi slow death. Kune vasingaizivi, within 2 kana kuti 3 weeks that specific component inobva yatongofa, and obva watotanga kutonzwa kana rimwe zinoise uchitodrive, because already unenge uchitovimba neni kuti ndina personal mechanic wangu unotongondifonera ndotouya nebackup. Mukoma mota iyaya yafa zvekare, it's either ndinouyako kana kuti ndiwo unodzoka kugaraji kwangu ndobva ndatongokutsvakira chimwe second hand part chandinenge ndakatoba, kana ndikakwanisa kuwana imwe motikari inenge yakafanana newe, because ndichitoziva kutoti uchadzoka. Saka uya wandinenge ndabvisira part pamotikari yake anenge achimbofambawo zvakadaro. Ndakambozviita ndakambozviita for nearly 6 months. Pane vamwe varume vaviri vakange vaine maodi. Handichatauri zvose, kana ndikataura ndinozotengesa bhesi. Saka varume ava vakange vaine motikari dzavo. Ndaiti kana ndikabvisa part pane motikari yeumwe ombofamba kana akambofamba kana zvemwedzi odzoka futi, ndobvisa part pamotikari yake ndobva ndaisa pamotikari yeumwe uya ndakange ndichitongorarama, life ichitongoenda zvakadaro. But mukoma Nashi handichadi kuramba ndichiita mabasa awa, because ndine hope ndakarota ndichimhanyiswa netumwe tuvana twakange turi tuvana tudiki twaindimhanyisa twuchindirova tuvana etwotwo. Saka ndauya pano kuti ndinge ndichireurura uye zvakare nekudzidzisa vamwewo kunzouko kuti munogona kunge muchitoitambwa nana makanika venyu ivavo vacho vamunovimba navo. Makanika waunoti uyu ndiye wandinovimba naye ndiye manje anozokurova nekukutamba yakapenga. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma yazvo vedu Saka ukaenda kuna makanika itori riski yekuti unogona kutobvisirwa kana rimwe part pamotikari, iwe uchitofungidzira kutoti munhu wangu wekuziva atondigadzirira motikari zvose bo.
zvakaoma. If you are a mechanic munogona kungouyawo muchitiudzawo kuti zvimwe zvezvinhu zvamunoita mumabasa enyu ndezvipi, so that tinge tichiziva. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinoita zvekuba mafoni mutauni. Pane nyaya ndisingakanganwe uye zvakare ndoda kuti vanonzwisisa nekuita zvechivanhu vange vachindibatsira. Ndinokumbirawo kuti ungochizoverenga confession yangu papodcast yako. Zita uchangonditi Lloyd. Mukoma, ndakakurira muMbare. Kurarama kwangu kwandinoita ndinoita zvekuba mafoni zuva roga roga rakasikwa naMwari. Ndinenge ndiri mutauni muHarare umu ndichitsvaka mafoni okuba, ndo zvinotoraramisa mhuri yangu, zvinoendesa vana vangu kuchikoro. Saka zvakaitika izvi zvakaitika makange muri mugore ra2024. Ipapo ndainge ndichingoita sezvandainge ndagara ndichiita mabasa angu semazuva ose. Takange tiino umwe mukadzi watakange tichitevera, takamutevera kuda kweabout 2 hours mutauni. Saka vamwe vangu vandaifamba navo vakazongosvikawo pakungoneta, but ndakangoramba ndakamutsoma kusvika ndichizomuhwina. Ndikafara because ndakamuhwina ndiri ndega. Akange aine Samsung yake yainge yakanaka ichiri nyowani. Ndakazonomubira kuna 4th uku. Ndakangoti ndichingobva mukumubira ndokubva ndatobata bhaya because ndakange ndisingade kuti vamwe vangu vaya vandainge ndapesana navo vange vachizviziva kuti ndainge ndahwina. Saka ndaida kuti ndikamhanya kuGlenora ndikatengesa ndotonosiyira mukadzi wangu mari kudheni. Saka bhaya akabva andiudza kuti akange ari kuGlenora mari ainge ainayo, akati uya nayo iko zvinozvi. Saka kuti zvinhu zvangu ndege ndichizviita nekukasika uye zvakare ndere safe, ndakabva ndatsvakana neimwe friend yangu. Saka ava kuita zveInDrive, aingoita zvekungohaisawo kamotikari kake mazuva acho iwawo. Ndakabva ndahaya motikari yake ndokubva tamhanya kuGlenora kunosangana nabhaya wangu. Saka ndainge ndakaisa foni iyi musecho uye zvakare ndakange ndiine mamwe mafoni kusanganisira nefoni yavatezvara vangu iyo yandainge ndakaenda kunokolekta ichangobva mukugadzirwa. Ndainge ndiine HP laptop yangu yandinoshandisa. Saka takatofamba zvakanaka tikasvika kuGlenora kwacho. Bhaya paakangopinda mumotikari umwe mandakange ndiri, ndakabva ndatongovhura zip rebhegi ndokubva ndatongomugamuchidza because ainge akagara kuback seat. Saka ndakana kumbotarisa because ndaiziva kuti mafoni ainge arimo. Mukomanachi paakati achinogamuchira secho kunovhura secho kudai, akabva aona kuti musecho makanga musina foni, makange musina malaptop sezvandainge ndichitaura, asi makange muine kamba yainge irimo ndichitofamba. Paakanditi, iwe Lloyd, wava kuwanza mutoriro mfana iwewe. What kind of joke is this? Sure, ungandimisira zvinhu zvakadai. Kutanga rini ko ndichita zvekutenga kamba manje inini? Saka ipapo mukomanachi paakati ainge aona kamba mubhegi rangu, ndakatofungidzira kuti kwainge kuri kushora foni. Ndikatongoti blaz, ko munongoshora foni hamusi kuona kuti inyowani? Akabva anditi bhegi rako tarisa uone. Bhegi pandakarigamuchidzwa rakange risingacharemi, mukati macho mainge muine kakamba kainge karimo. Bhaya ndakana kutombomirira explanation yangu, akangoridza tsamwa akati mfana iwewo unoda kuenda kurehab. Ndokubva atoburuka motikari akanopinda motikari yake kwava kutoenda. Saka ndakaratidza shamwari yangu uya weInDrive, iyewo akatoshamisika nazvo. Akati une shuwa kuti manga muine mafoni here? Ndikati yes. Akati iwe kukamba iyi yabvepi? Kubva ipapo kusvika pari nhasi zvinhu zvinongogara zvichingondinetsa mupfungwa. Ndakazongorasa chibhegi ichocho tichitori muGlenora tichitofamba. Ndakangorasa kamba iyoyo zvikari nebhegi racho. Handizivi kuti zvakazosara zvikaita sei. Saka ndinokumbirawo kuti iwe nemhuri yako inoteerera podcast yako mundibvunzirewo kubva kun'anga nevanoziva zvechivanhu. Mukomanachi ndiri safe here pari zvino, kana kuti ndinogona
kuzongofa, maybe ndakaitwa kafira mberi namadha ivavo vanogona kunge vari muroyi zvavo. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zviriko here zvinhu zvakadai? Hanzi foni yakachinja kushanduka kuita kamba. Zvakaoma. Let us try to speak with our DM brother mucomment section. Hanzi zvingava zvichireva kuti kudii? Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi jealous randakaita muri sei mukoma? Ndoda kungoudza vanhu vepano pachirongwa chenyu. Shoko rangu nderekuti usafa wakachiva zveumwe, nekuti zvipo zvatinopiwa naMwari zvinosiyana. Mukoma muri sei? Ndiri munhu anofarira kuteerera maprograms awa. Pari zvino ndiri kushanda basa rechigarden boy. Kuno kwatiri tiri safe zvedu because tigerewo mumaprazi zvose zvakarongeka. Mwari ndakasangana navo mujeri mushure mekunge ndasungwa. Ndakawanirwa nyasha kuti pandakaburiswa mujeri handina kudzoserwa kuZimbabwe. Ndakangosiwa ndikabuda ndigere muno munyika yeSouth Africa. Jeri rinorwadza. Ndakapedza 11 solid years ndiri mujeri muno muGauteng ndichizobuda muna 2017. Nhoroondo yangu I hope kuti inhoroondo ichadzidzisa, uye ndinoda kuti vanhu vanzwe zvinoitika kana ukaona godo rikatanga kukutonga muupenyu hwako, wava pedyo nekuroya. Zvakaitika mukomana ndezvekudai. So ndakange ndiine shamwari yangu uyo wandichati Clive. naClive tose takange tiri madriver, takange tichidriver matrucks muno muSouth Africa. Takange tichishandira umwe muIndian, saka takange tichiita zvecross border. Inini pachangu ndakange ndisina kuvimbika pabasa, ndaiba dhiziri. Clive ndaitoti akapusa. Taitomuseka ini nemudzimai wangu because vaingomirira, iye nemukadzi wake vaingomirira mari dzavo dzesalary at the end of the month, but zvedu zvainge zvichitofaya, tainge tichitovaka kumusha. Saka ndaidrina dhiziri, ndaita mamwe madhiri anosanganisira kutakura fodya kana ndichibva nelodi kuHarare kuZimbabwe ndichiuya nayo muno muSouth Africa, nebrongo zvekare kana ndichibva kuno kuSouth Africa ndichienda kuZimbabwe. Ndo humwe hutsotsi hwandainge ndichiita. Saka ndaingoti munhu kana uri pabasa unoita zvinoita kuti unge uchigona kuzorarama. Handina kunge ndakaziva kuti muIndia aizviziva kuti ndinoshanda nesimba, but he knew about kusatendeseka kwangu. Saka nerimwe zuva zvinhu kwava kubva zvachizochinja. Murungu uyu akazobatwa nechirwere chakaomarara. Akange ava neburi rainge richinzi rainge riri pamwoyo pake. Nekuda kwekurwara ikoko, ameno zvavari maIndia vanenge vava kuda kunofira kunyika kwavo. Akange achida kuenda kunofira kunonzi kuMecca pareligion yavo. Saka akange ava kuda kuvhara kambani yake. Mukadzi wake was not returning back kuSouth Africa. Saka akabva atidana tose semadriver, takange tiri 4 mukambani imomo. Ndokubva tapinda muofisi. Akabva atarisa kwandiri akafemereka achiti hard work chimbobuda panze. Ndakabva ndabuda panze ndikatotsamwa. Clive nemamwe madriver maviri ekuMalawi vakasara vari mukati imomo, vakasara vakataura kwechinguva chakati rebei. Vachizobuda ndopandakazoudzwa kuti Clive ainge apiwa track iro raainge achidriver. Tose tiri vaviri taidriver maAgos. Saka Clive yake Agos ndo yaainge akapiwa. Saka madriver aya ekuMalawi vakabva vapiwa Volvo 440 vari 2 nekuti rinodhura. Vakange vachifara zvisingaiti. Vakandiudza kuti vainge vapiwa matrack, uye zvekare mudzimai wemuIndian ainge achazovabatsira nemapepa ose exchange of ownership. Mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, ndakarwadziwa ndikapinda muofisi ndichieredza misodzi. Ndikabvunza Murungu kuti sei ainge atadza kundipawo something. Akabva ati hard work ndinoziva zvakanyanya kuti waiba zvinhu zvangu, saka ini ndichakupa mari chete yandinokukwereta ngebasa rako rawakandiitira. Handina chimwe chandinokwanisa kukupa. Mukomana ndakarwadziwa ndikachema.
Clive ainge ava kuzova mupfumi inini ndichisara ndisina kana anything. Ipapo ndipo pandakabva ndachizotanga kubatwa nemweya wandikati wemadhimoni mupfungwa dzangu. Ndakabva ndatanga kuronga zano rekuhijeka track iro rainge rakapiwa Clive, sezvo ndaitozviziva kuti mamalawian aya vainge vatobuda muSouth Africa. Clive akatanga kuoperata achiti sezvo akange asati ava necross border aida kutanga amborova malocal lords. Ndakabva ndafonera Clive ndikamunyepera kuti ndakange ndabata lord yekuenda kuZambia yakange itori ready, kana achida kunoitora yakange iri muJamestown, pataifanira kuzondipawo kati. Ndakabva ati bosha Mwari, thanks nekundirangarira. Ndakabva ndaronga nedzimwe mbavha vakange vari vamwe vakomana vandaiziva vanoita zvekuhijeka matracks, vanotohaiwa nevamwe varungu vaya vanenge vachida kuskama mainsurance companies avo kuti vawane mari yakawanda. Ndakataura navo, saka takange tiine chinangwa chekuti kana tahijeka track racho then vainge vachazondituma inini ndobva ndanotengesera mabhaya avo ekuMozambique tobva tagoverana mari. Saka zvandakange ndisingazivi ndezvekuti Clive akange ari munhu ainge akachenjera. Paakauya kuzotora lodi iya, sezvo akange asingazivi nzvimbo yacho, akange ari padirect call nemudzimai wake achitaura naye foni yakange iri muhomwe make. Saka apo paakanomira achiti akange ava kuda kutsvaka pakambani pacho pandainge ndamuudza kuti ndipo pauchanoloda, but pakange pasina lodi. Tainge takamumirira nekusaziva, takabva tatongosvika nekutongomuvhurira dom. Iye akabva atotanga kutoridza mhere, foni haana kudropa, but akabva aziva voice rangu. Akabva ati kwandiri, iwe hard work ndiwe, kosei shamwari wada kundidai, ndakakutadzirei. Saka achitaura kudaro mukadzi wake ndokubva atoziva kutoti pakange paine dambudziko rainge riripo. Mukadzi wake uyu akabva amhanya akabva aenda kupolice station yemuSoweto. Amhanya aenda kupolice station akabva atotanga kutotaura navo, tichitobira Clive zvakange zvitori munzeve dzemapurisa because foni haana kukata. Mukadzi iyeye akabva atongotora mapictures ose avo akange ari paFacebook, mufoni, kuWhatsApp, akabva aratidza mapurisa, uye zvekare ndokubva aenda nemapurisa panzvimbo apo pakange pachigara mudzimai wangu. Sezvo ndainge ndakaronga kuti ndichazotora mudzimai wangu nekuti iye Clive ainge asingazombofungidziri kuti ndini ndainge ndaita kuti track rake ringe richizobiwa. Saka tatora track, ndakabva ndatanga kurova track ndakananga kuSoweto. Handina kuziva kuti kwandainge ndichienda uko zvinhu zvakange zvisina kutomira zvakanaka. Ndainge ndiine tarisiro yekuda kunotora mudzimai wangu nemwana, then tobva tachizobuda takananga kuMozambique. Mukoma ndakangoti ndichingopinda muSoweto kudai ndokubva ndatongokaruka ndatongoona motikari dzemapurisa everywhere. Kwakange kuine motikari dzemapurisa. Motikari idzodzo dzaisvika kana kuma15, zviri zvivheni zviya zvemapurisa zviri 15. Dzakabva dzatongondikomba pfuti dzikatokokwa, ndikabva ndamisa track, ndikabva ndasungwa ipapo. Ndakaona kuti kana ndikada kutiza ndaikwanisa kana kuzourawa. Saka mupfungwa dzangu ndaifungidzira kuti mukadzi wangu ndiye ainge anditengesa. Later on I found out kuti takabira Clive, chatakange tisina kuziva ndechekuti tichitomubira kudaro zvakange zvitori munzeve dzemapurisa, tichimuvhundutsira, tichimurova, because ndainge ndichitomurova ndichiti kana ukangotaura chete kuti ndini uchazozviona ende ndinokutsvaka ndikakuuraya. Ndokubva ndatosungwa mukomanacho ndikagara mujeri, ndikazobuda muna 2017. Asi pandakange ndichiri mujeri ndodawo kungotenda Mwari kuti ndakazosanganawo nechiso chaMwari ndiri mujeri. Ndakange ndava kuverengawo bhaibheri nekunamata nevamwe vasungwa, ndichizobuda ndikatsvaka basa, ndinoshanda sagarden boy. Saka kune ose vanoteererawo chirongwa chero upenyu hukaoma sei muSouth Africa kana kupi kwaunenge uri, usafa wakachiva zvinhu zvevamwe vanhu. Zvipo zvedu pano pasi zvinosiyana.
muri yezimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Hardwork. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.